Hello, Honorable. Hello, Magadiwo. Ndinofara Honorable Magadiwo. Hapana program ira tax debate. Alright, the guy di onotofuka sakawanda zvinhu sakati mukadanga yaskip kandofunga. Ya, bako kwakadi kuchikoro kwenyu. Aiwa kuri nani Honorable? Totolado ndipawe madhokuta akapa chikoro penya. Ana chiremba. Kunotirapa. Kurapa vatoona kuti ndiyana ari kurwara vana kana kuti varairidzi. Ya zvinoita because zvinhu zvese zvinotokwereketwa nevamwe kuti zvifambe. Aiwa, mudaro baba president iri pachikoro penyu apo. Isusu tikutaura vabereki kuti musabhadhare maskuru fees. Tikanzi tise vasabhadhare hunde. Hapana mubereki pachikoro penyu muri kuvhura here kana kuti muri kungodzokerera zvamaite. Pachikoro hapazi kuti zvakanaka mungaite 3% chikoro chikuru chakaita sechenyito. Zvinoita Honorable mafactors anoita kuti zvinhu zvidaro anenge akawanda, haisi one factor. But mafactors acho iwayo owanda chete nepampaya zvimwe zvikoro zvedu zvopasa. Mumwe musi kana maya sevanhu vakuru mumwe musi mune nhengi remedy motibatsira kumwe musi kuti zviite. Aiwa, no baba ende ndo vanoticha kuti madzimai emalecturers akawanda ipapo kuna dhiri saka vakapasikuka nefevha saka aiwa chikoro penyu malectura isusu ndo vatiri kutanga kudzinga ivavo vakapasiswa nevarume vavo malectura nefevha ndo vatiri kutanga kudzinga pachikoro penyu ipapo. Zvakanaka Honorable. Mukozi kana muri mubereki mune vana here nemi? Ndinawo. Vangani? Vakawanda vakapedza kudzidza havasisiri panapa. Madini? Ndati havasisiripo panapa ndine 1 ari kutanga grade 1. Ya, ndikungoti dai mune vana muchingokurwadziwa kuti handingaite utsinye hwakaita so. Handifungoti semutungamiri ndingaitire vana utsinye. Aiwa, pana munhu anoita utsinye asingazive kuti ari kuita utsinye. Alright, saizi yechikoro chenyu chiye maangogamurwa netarikova nyamabere nenyamhara uko. Why mune difference yakakura kudaro? Ndobva ndataura kuti haungazive masystems kuti sei zvakadaro. Vatiri kutanga kudzinga madzimai emalectura vakapasiswa nevarume avo mahara zvefevha. We cannot have that. Ende inini ezepese ndosumuka pamberi pavanhu ndichaura kuti Musanhi primary school yakaita 3% headmaster wacho muomberero yemaoko. Pane zvinotaurwa zvisingaombererwe maoko. Ende gore rino bonus makatotambira. Hurumende inopa munhu wese ka Honorable. Aiwa, manje toda kukurakidzai imimi gore rino hamuzitambira bonus. Ndinotenda tinotimwe kwamuri ndokuti ndimi leadership. Aiwa, no. Ndakatomboya pachikoro penyu ndikutsvagai. Kana maona ipapo pakuremera itsvagai chimwe chikoro chokwenda. Hapana kumbondiremera because ndiripo ende ndiri kutoita basa rangu semunhu ari kutotungamira. Aiwa, muri kutungamira unoziva pane pekuti ukavhura mombe pane hwani inongokweza kuenda kumunda kwevanhu. Iri kutungamira kunodena hondo nevanhu. Mumwe musi ndingada kutoziva kuti mumwe musi ndiri kutadzawo papi asi kana ndiri mutungamiri ndio. Aiwa, munofanira kuzvibvunza mega, hapana anokutaurirai. Imimi mega you must know kuti there is something wrong panapa. And what is wrong we must get it. Because kuti mutitaura chikoro chenyu, makuriro akaita chikoro chenyu neperformance yacho. Maticha enyu anogara 1-1 mumba yega yese. Hamuna maticha anorara 3-4 mumba. 1-1 mumba yega.
ya ndofunga makauya kahonorable togara pasi maticha aripo wachitaura interface nemutungamiri muchibvunza wachipindura umwe kuti zvingatibatsire kuti ende iyo isusu tiri kuti baba dai muri murimi maiti kudii pavana venyu vakapasa vangani vamwe vese ava voenda kuti munoenda vana vanosvika grade 7 vasingagona kunyora zita rake zvinowanika mumasystems honorable ndozvatandikatira kutanga nemadhokta tisatamboita anything else makauya semutungamiri wedu tukataura vanhu vese varipo because munhu anopindura inini semutungamiri ndinopindura movabvunza kuti chiutsi haasi kuita basa here haasi kusupervisa here haasi kuita basa here iwo kupindurai then toenda one by one zvekusupervisa zvirenyera mumabhuku munenge muchisupervisa pasina zviri kuitwa ka marizauti tinongoaona kuvana koza ndati tikaunza madhoko vana vese vaye pavakazvarwa baba vane inonzi abgas score ndizvozvo inotaura kuti mwana uyu izunguzurwa here kana kuti akaita sei ndizvozvo right ende takacheka kuhospitari kwekwe vana venyu abgas score yavo yakakwira zvakaita ndizvozvo ya saka wozonzi hanzi vari kukundwa newokunyamhara pamusana pei vari kukundwa newokunyamhara what is the reason nenyaya yelockdown ndikaona reboka wamwe vanhu lockdown haina kuitikira imimi chete honorable Mudarikwa pakanzi maticha ngaarege kuita malessons nevana kana malessons vayo vemudzimba vamwe vanhu havana kuzviteerera vakaramba vachiticha wepamusani umwe musi vakabva vatya vakati musi tinokanganiswa tikangoita malessons saka vamwe vakaenda kuita malessons outside mutemo wehurumende ndivo vane vana vakapasa iwawo manje iyo ndokuhanda nechigunwe aiwa ndinoreva chokwadi because vanhu vakaita malessons vese vaipasa wasinaita malessons obvious waitofela because hapana munhu akanga ane interface naticha haana foni haana radio kwaiva kugara kumba nekufudza mombe chete tiri kuuya ikoko weka henyu kana school fees yakeyo but inini wedhi langu pandinodaidzira musangano zvokutaura vabereki hapana anobhadhara school fees panapa futi hazvisi kubhadharwa school fees zvikoro zvedu hapana anobhadhara kana mari yechi kana mari yechi we can't be killing vanhu munobva cyanide inoiziva ndoiziva ndo yamuri kupa vana vese vaere ya kana zvinhu zvaipa it's only the leader anoblamwa because leadership yese pakangoipa kana dai iri nyika leadership inongoblamwa kana dai pari pachikoro headmaster anoblamwa imbotarisai kuti pachikoro penyu because inini pandiri panapa I just look into myself ndoona kuti apa ndo pandiri kuita mistake apa ndokorekta ndega ya ndovuka nenyaya iyoyo kana kuna DSI ndovuka takataura naDSI wangu wachindibvunza kuti sei pane low pass rate ndichedza kutsanangurawo nawo saleader wangu imi muri kutaura saleader ari pamusoro paDSI asi pane patinotaura umwe musi iwewe uchitazotoziva kuti really ndepaticha pakanyaya kushata zvinhu asi maonera neendiri kuita umwe musi ndinongotaura nemi semutungamiri wangu ndichikuonesaiwo kuti apa vanhu vokunyadhira vanoticha pachikoro penyu vangati tine more than 5 more than 5 vanhu vakapasa rini kunyadhiri kwacho vane madifferent nengi entries yavakaitawo vachipindawo muservice no we cannot accept that as a gift from God handinozvinzwa honorable no hakuna kwatiri kuenda nenyika we are going nowhere ndizvozvo kuparadza nyika kuitora tema nedemo mounganidzapo ndinogamuchira sekutaura kwamuri kuita gamuchira henyu asi tichine hondo yakakura ipapo pachikoro penyu ipapo kuti everybody achabva
ndinogamuchira honorable. Hello. Because hazvingaite baba such a situation ine zera renyiro riri. Hamuzi mwana mudikika anotadza kuwanda kuona kuti panapa zvinomira muchidai. Apa pashata apa padaya. Ko age factor ichazova yechi. Zvazvinoita kana ukaita vana kana ukaita mahure uri baba wacho vanhu vanogona kutoshora iwewe kuti iwewe muomusi wanga uri hure asi iwewe unenge usiri. Ndozvatati isu tiri kuona kuti pane madynamics akakura, madynamics enyadhiri, vanhu vane magirlfriend emarekta vakapasirwa nevarume wavo and havatiche, a lot of many other things happening pachikoro penyu ipapo. Zvisiri acceptable because ine harepresent vanhu. That's my legislative oversight yekumirira varombo ivavo. Ndizvozvo handina kumboita nharo nazvo honorable. Saka ndati but at your age kuti ndatiri ari mwana akudzi apromotwa manje manje kampani kadiki, we could understand it, but not at your age kuti tinzi pazera renyiri tiri kuona dambudziko rakafanana neriri. Saka ndati handifani dari mumwe headmaster okuti achirwechifana akapromotwa last week zera renyu iri makura. There is no way out we can have those results. Kana mauya anofunga pa zvinogona kuzonyatsotaurika musi honorable. Titopidzirei program yacho tozoiona togotenga tiriko. Zvakanaka honorable, thank you so much. Okay.